Kana mukati tenguva yakwana ishe inandirambe. Kana mukachindi tenguva yakwana ishe inandirambe. Nguva yakwana ishe inandirambe. Ndichengeta kusvika nhasi ndichiri mupenyu. Right. Mamuka say, guys. Mamuka say. Ndiri kubva kwandiri kubva. Saka ndasvikirana ndiri kutsvagani for message yangu, phone yangu WhatsApp. Ndasvikirana nema message akawanda WhatsApp yangu. People vari mu-SA, concerned people who are in SA, vaona zvavaona, I don't know, ma street vari kundiudza update yekuti kune munhu aita life achitaura kuti ngatiitei noise vastope artist anonzi Kelly Kumalo ari kuuya kuwedding yamaititi kuti azoimba. Handitika so that in tichitsiva like tistope wedding titsive mumwe wedu akaurayiwa akapiswa kunoko. I don't think it's a good idea. That's not a good idea. MaZimbabweans makangwara. Majority evanhu is here in SA. And musanyengedzwe nemunhu ari ku-UK. Musanyengedzwe nemunhu ari padiaspora. Kana ada kuya kuzoita this protest munhu uyu ngauye paground. Ngauye pakuno ku-SA paground. Yes, we fully understand kuti tine munhu antika tine hanzvadzi yedu yakaurayiwa anti zvisina kufadza munhu wese, hazvina kutifadza, but there are better ways and dzekuti ticheme nadzo pane kuti titange hondo and titange hondo nevanhu vemuno mu-SA. MaZimbabweans akawanda tiri muno mu-SA. Mangotanga izvozvo protest yamuri kuda kutanga kuita iye kuti anzi ngativhare. Mukangovhera mango zvangoita viral kuti Kelly Kumalo arambidzwa kupinda mu-SA nenyaya yekuti anzi kuri kunzi kune the operation Dudula vakauraya munhu. Ndinokutaurirai guys, hondo yacho munogara mu-SA munozviziva hatizoikwanisi. Hondo yacho hatizoikwanisi. There are better ways of handling and solving this issue. Inga, people are making noise on social media. And do you think with all the noise that is happening on social media, South African government is not seeing it? They are. Nezuro, I even said to you guys, kuti, gati, if possible, ndika one socialite are willing, and we will go and reach out. And kunemfana we are not the lucky, we are laxmen watch, and to garana a pass so that this is to stop. So we cannot put petrol on top of fire, guys. Already South Africans are angry at us. And if you look at it, foreigners, they are not talking of any other countries. Varkutaura MaZimbabweans kazhinji kacho. Makambozvana pavanoti mazima foreigners. Weti rinobuda apo, nyika rinobuda ipapo eZimbabwe. Havatauri mamwe countries. Havatauri kuti Ghana, Nigeria, China, makamboza masewa echibuda. Kana Mozambique chaiyo haita ugwe. Zambia chaiyo haita ugwe. Vanongoti manyira kuti Zimbabweans. Vanomanyira kungoti Zimbabwean. Saka chikuru chavasinga vanhu vasingatodi muno vakawanda maZimbabweans. One, let me be honest with you. MaZimbabweans akati dzidzei kudarika vanhu vemuno. Mukaenda zvechokwadi mumacompanies akati one day and vane top positions maZimbabweans vakahayiwa zviri legal kuZimbabwe. Ndo zvisingazikamwe nevanhu vemuno ava nekuti aona muZimbabwe achidriver Range Rover akasunga tai achibuda. Munhu uyu anogona kutohayiwa neSouth African company iye maSouth Africa ari kuZimbabwe asati apinda munomu otopiwa mapepa ekugara munomu achiri kuZimbabwe. It's no longer an issue. Ndakakudzai nezuro guys yekuti vari kuti illegal foreigners. It's an issue of criminalism. And ndo yatovepo. Vanhu vanoshanda kuma-mines vakawanda vanohayiwa nema-mine. Ma-work permits avo vanotopiwa ne-home affairs. But this operation Dudula is not even looking at all that. Varongoti maZimbabweans ngaadzokere. Vanomira pama-robots. The reason why vachiti maZimbabweans anoshanda anomira pama-robots. Handiti amira pama-robots ivo vanenge vakaisa ma-target prices, market prices ave kuti kuwasha washing basket vanhu vemuno mu-SA tinoti 300 rand.
kana 350. MuZimbabwe ari kuziva nhamo yake kuti 200 it will go a long way, even 150 it will go a long way kwandiri. Saka ukasvika uchiti Boston Basket imari anobva kuzati 150 because anditorana pekutangira. Ava vanhu vemuno vanopiwa magrant, vanotambira magrant kupera kwemwedzi. Zimbabwe harina grant rinotambira munomu. Saka akatoti 150 anotora, akati uka 200 anotora, wemuno ari kuti ndoda 350 peace job. Kana ndimi guys uri murungu danotora munhu anokushandira, paita munhu ari kuti ndoda 350, poita mumwe ari kuti ndoda 200 kana 150, unotora upi? Unotora upi? Unotora akachipa handiti? Inyaya yombavha iyi guys, please let's stop. Kune vanga vatomhanya kuda kuti hanzi hande tinostopa muchato wamaititi. We are not going to sabotage anybody's wedding guys, and we are not going to sabotage anybody's wedding. Let Maititi do her wedding in peace, and let Kelly Kumalo come in peace. Tinenge titori kana pakaitwa ma negotiations, tinenge titori nema valid reasons ekuti ko inga one. As Zimbabweans, we also support South Africans. Recently, we had a wedding whereby Kelly Kumalo was in Zimbabwe performing. Handiji, panetwa ma talks up. Apadi wondo guys, ati kwanisi wondo. Isa atina futi guys. We might be having jima futi je protector. Vashinji vedu majority yavana vana futi. Hani murushinzwa. Tina uraisa vana. Kune vanu vakaya ni muri dzavo munomu. Kune vanu vakaya ni vana vavo munomu. Vana vano sala ziri nera bereki vauraiwa. Sabina, you should stop and inciting violence. Sabina, this is violence. It is based on inciter. Kuti anzi vanu ngati stopei Kelly Kumalo. Anditi Kelly Kumalo hana kuuraya muZimbabwe. Anditi Operation Dudula itori against Malema we muno umuche president we EFF is against that. Majority, many people are against Operation Dudula. And majona. So is this now we take revenge on Munarkuya kusoita function ku Zimbabwe? That's not it. That's misleading people. We cannot go and fight. Guys, please, Zimbabweans, my fellow sisters, younger sisters, children, brothers, let's not participate in this. There is a better way. We can rather make noise to our own government. Government yedu, we can make noise kwa iri. Because zivanu vedu hapana tuangati durane futi. Tikatonyenya kunetsesaka, tikatonesa to president, why are you quiet? That we are allowed. Because we are dealing with our own country, our own family matter. Hanimona, kwete muruku ziva kuti zvakaita kuti permits asa renewiwa apenzo anze apera gore rino irichi. Kuziva kwedu maZimbabweans ndiko kaita kuti permits anze gore rari kupera. Too much knowledge zedu. Takamanya kunotora koti yemuno kuendesa Home Affairs yemuno kuendesa kukoti. On which ground? On which ground? Mozia ngade makawedzera Swaziland, Mozambique vakawedzera ma permits. Only Zimbabwe ndo yakarambirwa ma permits. Ninya kuti we are full of we know sometimes. Takamanya kutsvaga ma lawyer aliziwa kuti ma lawyer sometimes anombovhiringa say I don't know kuti anoparita sei. Vakamanya kutora Home Affairs kuendesa kukoti yemunomu. Takamira papi guys? Takamira papi? Takaudzwa tese kuti mapermits aya anonzima chi mapermits anga akapiwa vana anonzima chi aya mapermits aya anonzima mercy permits. Achiteka kupiwa vana akanzi tikukupa permits kuti mushande handika muimprove economy yenyu. When the time comes modzokera kumba kwenyu munenge maisawo mari munyika yenyu. Vakuti achedu kudi hatichakwanise tukumbo tinegotisaide kuti to extend here Zimbabwe kana torega tamanya kutora ningikiri inozichi Home Affairs yemuno kuendesa kukoti. Ma-Angolans, it's true. Ma-Angolans, cheo chakapo ma permanent residence. As we speak right now, vakaforera kuma Home Affairs uko. Vakapiwa ma PR, ma permanent residence. Isusu na uzivi wedu. Takamanya kutanzi usuyu. Tikaenda kutora vana vakuendesa kukoti. Tichinyengerwa nana Benson, anzani Benson uya wezanu PF uyu. Akanyengera akasimanya kuenda koti akadi. Noku iya akapiwa mapepa. Zviriliga muno nebasa rake. Anti asaka misleader vana veZimbabwe vakanyima mapepa. Anti mazviona. Iyo vanogona kupiwa kana ma red passports ka because ndeve ruling party. Koiweneni. Ngatisanei nazvo guys.
ngatisiyane inazvo guys. Let's stop this. Kelly Khumalo musiye ayende anoimba kuZimbabwe usupport anditika hana kupisa munhu. Kelly Khumalo hana warova tigere nawo South Africans muno. South Africans mazhinji atakatogara nawo muno, they are, most of them are even against this operation Dudula. They are against it. Hatina hondo yatikunoita nemunhu guys. Hatina hondo and Benz ameno iva Cape Town ya. Hatina hondo yatikuzoita nemunhu muno. Benson uina simba yeyu ndo vanhu vakakanganisa zvese. Ropa rakatanga kudeuka muno mugaizika. Zimbabwenzi susuka hatina hondo mozviziva. Tine hondo simba redu rakangwarapa. Simba redu rakangwarapa maZimbabwenzi. Ndo patakazarira nesimba redu apa. Simba redu harimo mufutu. Munoziva kuti guys muSouth Africa chinotaura chokwadi tikutaura neshona panapa, it's a family meeting. MuSouth Africa muno mukawana kazhinji kashoma unogona kutora mwana 12-year-old mwana akatoshedha blood kudhara. Munozviziva imi 12 years muno yakatotora futi yababa ikaitodhura munhu ikatotamba nefutika because dzakazara muno. KuZimbabwe yes dzakupinda futi vanhu vakupinda nazo, but ndingangotaura kuti maybe 3% yevanhu vanoganga kuZimbabwe ndo vane futi. Majority hatina, havana futi. Havana futi. Toda kugwedina tozati dzimba dzese dzakazara muno futi dzinobikwa muno. Mapurisa chechawo ane worry wokutotengesa futi kumbavha kutopinda magemu nebavha. Toda kupinda hondo nevanhu vakadaro. Vakomanaka let's mabetuzika ngatizive hondo dzekurwa. Dzimwe hondo hadzisi dzedu. Dzimwe hondo hadzisi dzedu. Kelly anachakanganisa anachatadza. Anditi vakawanda even most celebrities vatori against operation Dudula kuti no zvavari kuita is not fair. Handiti it's the way avari kuita nayo haisi riyo. Ngatisadaroi guys. Ngatisadaroi. I don't know ari kuda kutoteerera Sabina kuti hanzi handei tinostopa ningikiri. Are you trying to sabotage wedding yamaititi? Are you trying to sabotage wedding yamaititi? Why would you wait kuti maititi notaura wedding yake wakuti atistopei Kelly Khumalo? Why? Wadi kuita inga une page, wadi kuinda pa Facebook waita noise uchipopotera ma South Africans wewega vanyatso kuona kuti uri ku UK. Vanodhila ne uri ku UK koko. Sati pindiri nyaya idzi. Musadaro guys. Don't do that. Let's not do that. But tinokanga tinosiurana guys. Tinosiurana. Somizi akambodedzwa kuZimbabwe tikatanga kuti hatidi ngochani muno, hatidi ngochani tikaitanga ikasumudza futi mhepo. Mukuzviziva imimi ikasimudza futi mhepo akati handichasomiza handichauiko kuZimbabwe adedzwa kugarwe uko tikasimudza iko kuziva kwedu uko tinoti hatidi ngochani asi tiri munyika dzavo tikurarama nadzo everyday. Mune ngochani ngani kuZimbabwe? Tine ngochani ngani dziri kuZimbabwe? Tine ngochani ngani dzatinadzo kuZimbabwe? But takamanya kuti hatidi ngochani kuZimbabwe kuti hatidi vanhu vakamanya kuti mapepa iyo government yedu government vamunangagwa government people vanhu venyaru government isita kutongotaura because tiri ma-influencers ndo basa redu. Tiri ma-influencers musati tumirenyu vanhu vamunangagwa tikutaura chokwadi hatisi kurwa nemi but tikutaura chokwadi ndo basa redu. We are the voice of the voiceless. maZimbabwe asikagoni kutaura isito yatotaura. Allow us makatine freedom of speech. Allow us to air zvatinenge tichiair. Tinoziva kuti munenge muchizoona. Tinoziva kuti mune vanhu venyu vanoopata mapage anditi full of I know paya ngochani dzenyu vamunanga kuZimbabwe kuti zere nadzo dzizere kuZimbabwe. But munhu aita uya hake kuzoita zvaiita murukanga mati vana venyu vakawanda vari munyika iyoyo yengochani vane marights avo munomu. Tirimo munyika imomo tigere muno murukangano kuti patinotumirawo ma 1000 rands kuZimbabwe handika kuti patinotumirawo ma 10,000 kuZimbabwe kana kuti mwana mabusiness kunoku mari yachitora chichidzoka kuZimbabwe inocirculator inotobatsirawo something kuZimbabwe. Murukangano tachikumbira kuti mumbosiya kuti mutiitise bad blood neSouth Africans. Tine vana vari kuenda kuzvikoro kunoku, tine vana vari kumayunivhesiti kunoku. Zvinhu zvizhinji zvinotengeswa kuZimbabwe zvinotobva kuno. Dragon hatina kambani inogadzira dragon drink kuZimbabwe isusu. Dragon yatinonwa isusu inobva kuno kuSA. Inobva kuno kuSA. Ma-cooking oil, olive, I don't think kuti olive ichiri kuoperate kuZimbabwe. Fish oil inoshandiswa nevanhu cooking oil kuZimbabwe inobva kuno. Musadaro.
musadaro. Tifungire iwo president, you have been quiet. Makanya even situation ya Nyati uyu, you have been quiet. Sababawe nyika, murukufungei. Sababawe nyika murukufungei. You're not even responding. Hamunaka na munu wama asaina kana appointa kuti. Ende munuta wala social media kuti. Tukurongo mukadzeta murongero shakati. Asiwa nevana. Hanti katikubatsira muri ii. Hapana. You have been quiet. It's now 3 days. Takatari samakango nyarara. Toita ere mkonde na government ya Zimbabwe babaye nyika toita ere konde suvana tiri kupiswa munomu kuti mumwe wedu vakwanise kuviga mumwe mbodi ma remains ake ainde kumusha government iripo. Todi tiri vana venyu ndimi baba ndimi mutungamiriri toita sei hatisi kutukana guys, hatisi kurwa. I think president vamunangagwa ini ndauya ndakamirirawo vamwe vana veZimbabwe, neniwo ndiri mwana wenyu weZimbabwe. Zvatotanga kudai so hapana kumira mushe. Itaiwo plan. Tiri vana venyu, ndimi baba venyika, ndimi muri kutonga, ndimugere pachigaro. Isu tingori vana vari kumasure. Kwaitika dambudziko remwe mwana wenyu wakapiswa, kuno kupiswa kufane kupiswa hatisi chinhu chakanaka. Hakuna anoda kufa achipiswa. Hakuna kuda kufa kaunganirwa mukadzi kuona murume wake achifa achipiswa. Zvinhu zvokuti hazvinakidzi guys. I wouldn't wish that to even kune enemy yangu yekupedzisira. I wouldn't wish that. But makanyarara kuti zi kuita kunge musinge exist. Reason yekupisirwa makaona pakapisirwa here president. Makaona imba yaigara here. KuZimbabwe hatina mikuku isu. Hatina mikuku inogara nevari kuZimbabwe. Hamutodi inonzi mikuku kuZimbabwe. That means munhu uyu akasiya kumba kwaigara, kungave kumareserva kumusha kwaigara, kana muimba yake kana mutauni kana kupi, akauya kuzotsvaga basa kuno kana greener pastures, akazvipira kuti mari yangu kuona shoma ndogara angu mukuku kuti ndikwanise kuseva vana vangu vaende kuchikoro. Ndoma akapisirwa. Baba vamunangagwa ivaine tsitsi, madzimai muparliament mune madzimai arimo. Madzimai muri muparliament basa renyu nderei muri muparliament? Harisi riro here rekusimudza mavoisi pane zvinhu zvakadai zvinenge zvaitika? Harisi riro here basa renyu? Handiro here basa renyu kuti musimudzwewo muromo pane zvaibadaiso moisawo kuparliament iko kuti zvinhu zvadai nyaya yakadaitita sei mouya henyu imimi muri kufront yamudhara? Petronella haisi time yekuti anzi kutora munhu anotora mari, munhu anotora munhu wanoda. Munhu kana ndine wedding yangu, wedding comes once. Handika wedding inosara nema-memories shamwari. Munhu amanikidza kudzitora muimbi wemuarea. Ini kana ndine wedding yangu ndine mari yacho, I can take whoever artist I feel like taking. Imari yangu. Handiti pane musikana akachita yanjeto wainakidza Daniela akatorawo vanhu vekuNigeria kwakaya kaimba. Handiti it's allowed. Imari yako. We cannot detect imari dzevanhu kuti tora iningi because tisupportane. Moreover, who knows? Pamwe pane vakatorwa vemuno varipo. Handiona. But kana ndine favorite. Ndine kuri kuti ndaitochata kaviri. Ndine mari yangu inini. Hatika inotokutora. Ndotora kana Celine Dion yaoimba. Why not? Hatika udzira vanhu zvokuita nema wedding avo guys. Let's be fair. We cannot tell people what to do nemari dzavo. Hatiudzire mura zvokuita kuti tora ningi, tora vana artist muno usiye ningi, tora ma artist muno uzosiya vana ningi. Wedding zvinoitika once. Kazhinji kacho wedding kawani. Kashoma kuchita katu. Ngatsadaro guys. Hakuna munhu anostopiwa kunoimba kuZimbabwe. Let Kelly Kumalo goes kuZimbabwe. Anonyatsoimba anoperforma zvakanaka pamuchato wamaititi. And we wish you all the best, maititi. Tinovengana pachizvedu kudai. Kuitana godo pachizvedu kudai. Tot expect that anzisho baba vedu vamutoti baba vedu vasimuke vagadzise ma problems edu. Isusu vana vacho pachedu tine confusion yakadai. Isusu pachezvedu vana vacho tisagoni kubatana. We are supposed to be one voice. Isusu pachedu toumbana toita musangano wedu toenda nevoice rakabatana kuti tauya takawana nowandi wedu. But pane division. Rest in peace Elvis.
nemhuri yakasiiwa yanyati iyi vediwe tongoti Mwari vave nepanguva ino. Guys, isu sediaries pano handiti kana paine chirongwa chitakataura nezuro neadmin team chandakaisa presentation iyi kuadmin team vakabvuma, kana varipo vafunga zvavo kurongedza tunhu twavo vachida kuZimbabwe asina transport, please uyai munyorise mazita. Isu sediaries ndikutaura admin team nemi diaries muri mucomment section. Kana nhamba ikakwana vanhu vebhasi will negotiate nevanhu vebhasi kuti vanhu vaendeswe kumba, vane mitundu yavo varoda kuenda kumba, because pane nguva yekuti muchasvika pakuti ukasungwa muchaona zvinoitika. Ndikuonesei chokwadi chaitika. Kana mukazosungwa malandlord achisara nemaproperty, ukabatwa usina mapepa, ichasvika nguva iyoyo landlord achasara nemaproperties ako ese mumba, hauna kwaunoclaima, hauendi nezvinhu zvako. Iye zvino it's high time guys, kana uchida rongedza matv ako kochida kuenda nawo kumba. Zvimwe zvananibhedha izvitengesa handiti ugadzire uende kumba nguva iripo, vana vaende kuchikoro. Kune avo vari kuda, hatisi kumanikidza vanhu, kune avo vari kuti vediwe kuno kutopisa, kuno kune hondo. Indafunga hangu tidzokere kumba, but tidzokere kumba nezvinhu zvako. Handiti please uyai munyorese mazita tione kuti nhamba yenyu inosvika papi. Tichaita mukonde pano wekuti vanhu vadzokere kumba. Kana government isiri kuzopindira kuti ibatsire vana veZimbabwe, well, isusu vana veZimbabwe tichaita mukonde kuti vanhu vadzokere kumba vari kuda. Because if we don't do that, I'm telling you guys, pachasvika December katenge tarasikirwa nevamwe vedu vakawandisa. Who knows, pamwe next anenge ari ini, pamwe next ndiwe. Antimaona guys, if you are there ari kuda kuenda kumba handika, because even vane motikari vayaka muchange musikasaindi nadzo. Vane motikari, this is the time yekuti muite plan, grace period iyoyi, otherwise hamuchazoende nemotikari kudzimba. Because zvino vakanzi free duty, handiti free duty. Kana nemotikari yako unokwanisa kuenda nosiya motikari yako kumba free mahara. Pamberapo unenge usasakwanisa kupinda nemotikari yako, ende malandlord achasara nezvinhu zvevanhu. Malandlord achasara nezvinhu zvevanhu, I'm telling you. Uritenga property yako chiti masofa ako chichimba, zvichasara nemalandlord. Wobva wabatwa murodhum, wobva wadipotwa waenda. Hanzi vanhu vari kusungwa right now as we speak kudeep flute. You see what I'm talking about? We see. Katimbomirai zvokutukana, katimbomirai division pakati pedu. This is the time yekuti timbobatana tese pamwe chete. Vari kuda kuenda kumba, ari kuti inini hangu I'm tired of SA. Ndiri kubuda mumukuku imomo, ndiri kuda kuti ndichinda kumba. Isu diary family toda kuziva kuti nhamba yacho yakamira sei, muri vangani. Who assist you kuti muende kumba. Kana tiri ndichienda kunoita dhiri nevanhu vemabhasi kunogara pasi tochemera vane makamba nemabhasi, I will do that. Ndazvipira hangu guys, ndakatozvipira muchana ndakadai. Ndakatozvipira futi kuti ndinde kuna Laxman uchu nditaure naye. Ndakatozvipira nokuti charasikirwa neropa revanhu veZimbabwe vakawanda, vanhu vasina mhosva. Vanoda kuenda kumba, please uyai munyorese. Vari kuda kuenda kumba vese, uyai munyorese please. Tikubatsirei kudzokera kumba. Kana uchidzoka una mapepa, kune hondo kunzvimbo yauri kugara, bepa hautorina. Ndakudzai ndikati pachati August, September, if September, October, November, muchengete mashoko angu, pachapisa. Kuchapisa because vanenge vakuziva kuti mapemiti aya akaextenda akunopera. Pachapisa, vachange vakupinda mumakambani, vachange vakupinda door to door. Operation Dudula iya inatomira zvakanaka. Vana ava vanatomira zvakanaka. Chiri kundishamisawo, the president wemuno SA akati zi neoperation Dudula isiri pamutemwe. Haasi kucomenta anything. I was watching the news thinking kuti nchaonawo vachibudawo vemuno vachitaurawo nezveincident kuti everything they have to stop. Nothing. So if we don't protect ourselves guys, tiri vulnerable. No one is going to protect us.
baba vedu vakanyarara, stepfather vakanyarara. Totizira kupi? Toenda kunani? Hanzi ANC is sponsoring the Dudula. I don't know. Hatizivi. Chandinoziva Dudula ndakamboza chinzi iri kusponsor neumwe ex murungu aigara kuZimbabwe akatorwa maprasi. Akabuda pane mapicture akasirculate paFacebook apa. Laxman yeye ntanda Laxman aine murungu yeye akanga atorwa prasi kuZimbabwe uko. Hanzi ndiye ari kusponsor. So you see kuti we are caught munyadza dzisingazivi. Takatopinda mucrossfire. Titorimo tongofirawo kuti tinotaura shona tiri vanhu zvizvarwa zvokuZimbabwe. Ndiyo tongofirawo. Zvotoindepi? Uyai munyorese kwatiri Cynthia, come and uyai munyorese kwandiri. Uyai munyorese kwandiri. Ndiri kutonyoresa vanhu vachadaenda kumba but make sure kuti uri kumukuku nokuti ungati uda kuenda kumba iwo gere kumasabhabhu. Woda kuti expect kuti isusu tikubatsira tuende kumba iwo gere mudheudheu. Ndikutaura vanhu vari kumukuku nevanhu vari mumarooms ma1 room vaivaona kuti kuno kuhondo yacho inaumira mushe zvogona kutotipachikirawo. Ndo vatiri kuda kubatsira ivavo. Vamwe vane mari dzavo vanokwanisa kuti you can find your own way home. Mapenzi Sandra kuchisina chabuda vanhu vakatotora ivavo. Ende makuzotarisa nyaya iri kutaurwa yekuti mukomana yakafira demesa phone number. Ne phone number dzangu dziri page. Phone number dzangu dzitori page. Ungenda page yakaiti SIS MELLY diary zipa patira. Number dzangu dziri front page. Mwana papa iti pataitaura kuti vanhu varegistai kuvhota, vanhu registai vota, vanhu registai kuvhota zvataireva avoid izvi. Mozati kumusha kwedu we can make noise. Ndekwedu we can make noise. Tinogona hedu kavadhiwa tichirohwa tichimuswa madhoti chidii hanomaona. Asi zviri nani guys, titakaungana kudai ndikaenda shaikwa imwe mutoziva kuti ndashaikwa ndanangepi. Mutoziva. Hanomaona, mutoziva. Guys, vari kuda kuenda kumba. Munomuka amusisina dzangove nharo dzogara muno guys. Muno dzangove nharo. Tarisai kana maprize ezvinhu. Tarisai kana life yachina ndiyo here life yataive nayo 10 years ago iyi yemuSA. Zvatosiyana. Zvatosiyana. 10 years ago memwana South Africa yanga yakanaka munozviziva ipi. Yanga yakanaka zvokutodaro. Zvokutoti vanhu vangasangana shungu dzokura ndege kuenda diaspora uko. Waingozviwira muno utogara muno zvanga zvakabatana. Is it the same SA guys? Yatichiri. SA haisina dhiri guys. Let's go back home. Noise dzacho tinoita tiri kukumusha hapana chakashata. Tinoregister kuvhota uko. Tinovhota. Toona zvichaitika pamberi. South Africa yapera basa. Rangove zita rekuti SA. Right. Muno muRustenburg vatosunga, muno muRustenburg kurenguko. Muno muRustenburg izvozvi nhasi as I am speaking to you vakakomba rengi yese vachisecha vachibvunza vachidi vanhu vatiza kurenguko. Kurengi kuRustenburg kune tori nenyaya izvozvo as I am speaking. Muno muRustenburg chakatochaya. Muno muRustenburg chakatochaya nhasi. Zvandaona kurengi uko mutaunu. Makatososa kusosa kuita kukomba rengi yese maimwana. Muno muRustenburg muno. Saka vari muRustenburg fambai vakangwarira kana uchizoda namapepa famba vakangwarira murodhi because chakatochaya. Murodhi makaklinwa hamuna vanhu. Vanotengesa vaya makatoklinwa. Tingati hedu kwai kuZimbabwe tinotangira papi? But kuZimbabwe guys. Ndotaura shona nchisunda ndiriko variko vari kugara sei? Unongonojoinawo line riri kuita vamwe ikoko. At least uko hauvhunzwi chitupa. Hauvhunzwi chinhu. Unongonoitawo iri unongonotamba iri kurira. Kwamati life ndeyekusekana guys. Life haisi yekusekana. Because life ivhiri. Haisi yekusekana.
hameno vachiri kuseka vana vadiki vachiri kuseka kuti munhu azodai hameno isitoziva life hatitoseke munhu chero ndikamona munhu achitambura ambobuda pakati hatitoseke because mangwana ndiwo unogona kupfuma uri ipapo ndo chinonzi life ichocho ndo chinonzi life handeikumba guys upenyu hwako hautengeswi hauna price zvokuti tingatobatirira muno musa upenyu hwako kakosha datika zvinhu zvese zvina kuvata nenzara so neupenyu nokuti kune vakatonamatira life yekutsanyira life but zvikaramba iwo uchiripo hako kutorarama woti kwai ndoenda kunoitangira pai woda kupiswa muno kana kusiri kupiswa ifuti everyday vana vezimbabwe vapera nekurohwa nefuti everyday kana kuti mapanga everyday murume achinda kubasa hauna garanti yekuti anodzoka achinda kubasa murume achibuda makusana munoonekana hauna garanti yekuti anodzoka kumba hauna garanti anogona kudzoka anogona kusadzoka taxi dzinokwirwa nevanhu iko zvinezvi mataxi driver atovewo matsotsi saka truly speaking ameno guys ameno zviri kwamuri kana vanoda kuenda havo kumba isu sediaries pano chirongwa chatatotanga ichi tione kuti mune mazita acho mangani vanhu vangani toenda tave nenhamba inobatika totsvaga bhazi rekunogara pasi naro torizina totaura navo tovaonesawo todzikisigwa kachidzikisigwa todzoka futi pano toita mukonde kuti tibhadhare bhazi ritakure vanhu kawani kana uchienda kumasvingo unopfuura uchisiwawo murodhi yemasvingo kana uchienda kuchiredzi unosiwawo pangundu handika bhazi rinogumira kuharare kana uchiendawo kugweru unodonhedzwawo muchivhu wotaukwirawo ubva muchivhu kana uchienda kumasvingo osarawo masvingo handi zvichinda zvakadaro rinongorova hwani rutu runanga kuharare wongoburukirawo pauzati ndikaburukira pachesha wetransport ekudai so woenda kumba antimazviona saka izino zvandangotionesane because zvandibata-bata pandanzochinanzi munhu ada kustopiwa kune campaign da kuitwe kuti we should stop Kelly Khumalo kuti auye kuZimbabwe ndarohwa nehana ndikati vakomana kutanga zvimwe kauku ihondo kai yamakuda kutotangai apa leader ari kuda kuleader this operation ari ku-UK ari boko ari koko ari protected ku-UK she's protected ku-UK sabina nemapepa atori protected ku-UK isu hedu vana puna pombe yadonha kuno kuAfrica unongosina bepa wakuenda kunoti sure let's stop Kelly Khumalo. Kelly Khumalo has to go and perform guys kunjati wamaititi let's wish maititi well handika munogona kuva mwenyu musingavafariri musingadini but panenge patikawo chakanaka ngatizivewo kufara asikana tiri vanhu vakambonyoita sei pari kuitwawo chakanaka neumwe wedu guys ngatitizei kungofara neumwe wedu hatimbodonhi kana gumbo kana kudonha chigumwe nokuti kwai ndazovenga chakanaka ngachingotaurwa ngatingofara iwo hanimona ngatingofarirawo chakanaka vasikana ngatiregei kudaro hanzi ngo hatina kukusvikira makambobvepi kwai hatina kukusvikira makambobvepi pamakapinda muno maibvepi nai vari kuti hatina kukusvikira pamakapinda muSA maibva mumute maibva mugomba maibvepi vanhu maibvepi pamakabva kumba muchipinda muno kwai hatina kukusvikira maibvepi pokabva ipapo ndipo paunongonosvikirazve pokabva ipapo ndipo paunongonosvikira kuzvine basa rei kana wailoja unongonotsvaga imba yako kuloja kadzimba dzakazara Zimbabwe ngadzipedza dzimba kumari yako chete kusvika utsvaga mari yako $20 ku $50 room yako wamhenu wotaka kutogara zvako life yako ipapo uchitojoinawo utojoina zvitoita vamwe naijisi rosa waibvepi pawakapinda muSA iwe waibvepi naimnin'ina waibvepiwe
waibvepi naye Rosa? Hauna waibvepi wakapinda munewe? Hanzi naVaida, we lost homes in Zimbabwe. How Vaida? Chero dzimba dzakarasika muZimbabwe. Hauna hama dzakasara Vaida kukuti unosvikira. Ndiani asiri kuziva situation iri kuitika muSouth Africa? Vanobva vakurasa. Vamenu, garai muno mupiswe. Kana musina kukuinda chigarai yenyu guys muno mupiswe. Zvotogoti kudi. Pamwe vati havana kukusvikira. Saka kana let's say masungwa modi. Moti moudza maproti hatina kukusvikira Zimbabwe. Vanozviwa veHome Affairs. Kuti kukusvikira hapana saka tiregerei. Vanozvinzwa. Vanozviwa here. Let's say wabatwa GC nhasi wanzi mirapo. Wakutoindiswa. Unoindepi? Unodii unorizina kuti tiregei ndigara hakuna kukusvikira. Vagozvinzwa. Ye tamashu yes. Hanzi naQueen Mtombeni kana wanga wajaira nzondora dzemu-SA kuzodya chimodho. Musati mapinzwa bhizi nema-SA. Pamuchapinzwa bhizi muchatoona chimodho chiri nani pane nzondora. Hanzi, that's my question to him. Kudzokera rini SIS MELLY kusimu. Ini ndine mapepa emuno. Ini I've got mapapers vasikana. Ndine mapepa. Asi kana zvaipa chako kuti ndakudzokera ndodzokera, why not? Ini ndine mapapers guys. Ani ndikutaurira vasina mapapers. Andikuri kunzi illegal immigrants apa. Ini ndinawo mapapers. Umoro zoti ndinda rini. Adanda neni. Hand. Kuna kuna nini hand? Kana zvaiva inini motozona ndaveko kuZimbabwe ndichokuze guys ndakauya ndave kuno ndoko ndotogara mongona ndaveko. Kana zvainya kupisa munona ndaveko because right now chera mapepa acho natogona pamwe kuti tinogona hamenu pamwe togona kungonza ashandi kana tutoregwa hamenu. Hesiris. I want to go with me. And I never SIS MELLY. Vana vatori safe, vana vangotori safe manje. Panyadze vapepa tose vanotosara muno indichinda. Vana vanotosara havo muno indoinda hangu. Anomaona. Vanotosara muno indoinda hangu. Vana vanoti titungamire ndakanaka nawo kumba. All right. Vari kuda kuenda Zimbabwe kwacho musi wacho munoenda nenda nemi nebhasi ndotsoka. Kana zvamuri kuda no problem. Musi wacho kuinda kuZimbabwe kana bhazi razara ndoinda nemi ndiri mubhazi momo indozvidzoka ndozosvika nchidzoka hangu. All right. Handiti vari kuda kuinda kuZimbabwe vese vari kuda kuinda neni nokutaura kuti handei tose no problem. Ndokuperekedza indoinda nemi ndonosvika kunogumira bhazi ndofuma ndichidzoka ndoita covid test yacho ndodzoka kana ichiri kudiwa. Ndovaperekedza Lara ndozvavari kuda ndoinda navo hapana chakashata ndoinda nemi no problem ndoinda nemi. Kuti ati murodhi ndiri spokesperson pakadidi ndendichitaura inini pakadidi ndendichibuda ina handihli kaini ina handihli ndobuda ndichitaura ndozvitaurira vane kumbusha mazimba kahaya bodo kwai hamudzoki tinogara tose ikoko. Aiwa guys, hakuna kuimba foni na wose kwai vasina mapepa. Iku makambowawo zvandiri kuwawo zvitaugwa kwai Home Affairs ina handizivi ingori yese iyi handashuwa nazvo. Hanzi Home Affairs vari kuda kuverifya mapapers ese maPR ese nevanhu vese nema-ID vakatora ma-ID kwanzi backdated kubva 2018 as they want to verify ese kuti wakamawana sei wakawana zviri legitimate. Saka kana ari ema ekuti mai mwana panenge pakarohwa madhiri mishikashika katotosungwa ipapo totosungwa kwai ndozvavari kutaura mhenu kuti vari kuda kuti vanyatso kuverifya. Zvino vakatoita iyoyo ndokudzai gaizika totoita gunda musana takanaka kumba tose hatoinda
tuita gunda musaira chaiwo vese nokuti vazhinji cheko most people vane mapepa muno muka angare kuno aingobuda imwe yaya mukati momu angare kutenga mukati momu gwine tikukumbira kuti vasapise vanhu vedu kukumbira kuti ngava kana vaona munhu muzimbabwe ngavatipe tiindise kumba vasamurove vasamupise antogona ilati ndiani una kupisa vanhu vedu kuti achikumbirawo mwanangu kuti ukavabata mazimbabwe nzaya pane kuti muvarove muvapise nevanhu vako tokumbirawo kuti vaite hand over kwatiri vanhu vedu tivaindise kumusha handi muda tivainde tovabatsira kuenda kumusha ndozvaanongotaugwa naye chete hakuna chimwe hatingasitopiwo parisheni yavo because hatina maraisi ati munyika mavo hatina kodzero iyoyo patinokumbira pane kuti varove wanenge vabatana vapise wanenge vabatana kuti vaurayi ngavachingobata vakande vatipe havo kuno isitoindisa kumusha chete aiwa ukasangana nezvo murodhi ukavherify haubudiriri kaunotoda kuti zvekutovhara zvokugara pasi zvokutopinda muofisi womboita pepa yakasimba because anenge ari lei mapepa edu anenge ari legitikaya ndegoma face straight zvakaoma guys ndonyaya ndandangoti ndiye kuzotaura hangu mangwana nanhasi because ndandangobatikana pandawa kuti kwai muchatoda kudisturbiwa Kelly Kumalonga arambe ngati iye anyway ngatisadara we hanzi mutaura nenguva asi ndaona namba dzake ndachiti ndikaona umwe munhu wotenda kuti ndichataura nasuva tomu apo chatiri tu nasuva ndichataura nasuva ndo tomu apo chatiri tutokuudzai totaura naye pana ne namba dzake here guys kana munadzo namba ndipei ndogona tomufonera ndiri palive ini mune namba dzake here nditokumbira muchihwa palive mune namba dzake here guys kana pana namba dzake ndipei ndinofona muripo palive makati zi muri palive tinoita conference meeting naye makateerera tichikumbira kuti pane kuruuraya ukabata namba ndidzo dzidzifona kuti abata mumwe kunoku vaindise kupolice station isitozofacilita police station kuti vaende kumba musavarove tokumbira passport inenge iri valid kana isina permit zvangufanana nokuti kana une mazuva unogara but kana mazuva apera unotori watove illegal wodzokera kumba kana pangobuda wedro kunzi maforena muno muSouth Africa kukurehwa mazimba hakusi kumboriwa dzimwe nyika idzi kwangonzi maforena uritowa uchi kune iri rimwe riya robuda chita malive ronzani iri rekumafeking iri zidafu iri ringe richingoti amazimbabwe abuyele hatsama yehai mazimbabwe hatsama yehai harisababatli mazimbabwe vastotu vahutsva vabulaya vantu mariziva iri rotita malive riri mumota iri sizvandoita iri mariziva iri rimwe iri rinenge richingotaura zvemazimbabwe richingoti maforena mazimbabwe rikangoti maforena robva rati mazimbabwe forena mazimbabwe mariziva riripo hanzi ngatore mapasipoti ekumozambique torai malingi mapasipoti ekumozambique akachipa anobuda vanoda mapasipoti ekumozambique akatobouka cheko anobuda ekumozambique but that means unotanga waita chitupa wochinja mazita ako ayo zvese everything woitiwa munhu kumaputoko kana kuteteko kana kuchikwalakwala uko antika haadi kunzwa zvemazimba kana pachirwiwa kana iri conference iri yekutaura inga akainda pane machechi emazimbabwe nziwani akataura navo vari pachechi mapostori ndo zvinonetsa izvizvi handimaona kune ningirikiriko akainda pachechi yanga ine mazimbabwenzi akasvikotaura navo kuti tikondiani chichinitasinga ataugwinei kuti asi munhu here guys alright hanzi naomwe siyanai nazvo munogona kuzosvisa paspotlight zvanitlanitlawe musataure naye tongosiya edu vanhu vachingopisiwa vachingopisiwa munhu rigaitisiye alright rigaitisiye vanhu vedu rigaitisiye pamwe kuda zvakadzi zvichaperera pana iye pana uyu eofisi yei
ende mazimba ari kuitawo crime please munomu ndimuri kukonzeresa vari kuitawo crime adding to this zviri kuitika izvi vari kuita crime munomu vari kuba kune vanhu vanoita shoplifting vechikadzi vanoviga zvinhu pakati pemakumbo apa koita varume vanoita shoplifting hamunoti vanoviga pai mabhurugu ameno handi koita vari kupasa dzimba dzevanhu vachida koita mazimbabwe vari kuita makaa hijacking handi koita ndimuri kukonzeresa muri kuedha to this koita vakadzi vapisi job chavanenge vane zonzo yamushande mumba munobuda nehembe dzevana vevarungu kana kunoba hembe kana kunoba zvimwe zvinhu mumba muri kukonzeresa zvinhu izvi siyanai nekumbota crime iko zvino siyanai necrime siyanai necrime siyanai necrime kana wadedzwa pabasa ndanoita pabasa rako udzoke ave kubata vanhu mukunzi ava muchadhugwa nefuti muchadhugwa nefuti kuba kuurayana utsinye kuuraya vanhu vemuno muchiita utsinye you are contributing to this zviri kuitika izvi because ndo pari kunzi kwai mazimbabwenzi aroba mazimbabwenzi imbavha kwakunzi tose tiri mbavha kwakunzi mazimbabwenzi imhondi tose takutonzi tiri mhondi muonikwa munhu apinda aenda kubasa musikana webasa wawana basa mumba wakunodlisa mwana chigumwe wakunodlisa mwana chigumwe muromo uchinodlisa mwana chigumwe mwana womurungu apa kupusa kwacho wakurekodha nevhidhiyo wakusenda kumafriends like really guys muchifunga kuti zevhidhiyo yakasekuleta yaya muchifunga kuti masouth africans achiona mofunga kuti vanoti kudi masouth africans achiona vhidhiyo yaya guys uchiisa chigumwe ichi kwai exercise hautsinye uchidlisa mwana gumbo mwana achiche mwana mudiki asina kana 6 months vanoti kudi amen hanzi relaxman musiye alright no problem tazviwa matiti musiye tichasiyana naye tata tikatikumbirirewo tisemachembera anogona kutiwisisa tata tichikumbirirewo zvokana matisiyane naye tazviwa guys ngaichipera tosiyana naye ndlandla wacho tosiyana naye ine hangu chirakanisa pasipola takagondidii chekunditi hake kudana andiuraya hake asi kundidzinga hamunhu hangadidzingi yeah, amen yeah, amen guys hanzi aisaposti nawo iyo wamuda kufona ati kudii aisaposti kuti china emeri ulega mbenda imufona ngiri muda kuona papeji pake ndiripo kaenda papeji pake ati kudii right guys gaini munoona post yaiswa nandandlawo ndirimo kaini ndombopota nchimboita nharo muzvipeji umu zvakaoma alright guys moswera zvakanaka tobatsana time handiti moswera zvakanaka tobatsana zvedu manheru palive dzedu dzemanheru handitika patenge tichifara itangoti adrese regai muchatowindirire mberi guys ngatifareiona mura handitika ngatifareiona mura asikana chakanaka chinenge chaita mumwe wedu ngatifarei handiti moswera boba guys handitika take care